ndakanzwa kuti wakachata naGoliathi washinga here Siyaphila kunjani? Ndiri nani. Okay, you're speaking to Baba Leskonjo at TKP. We are from Skies Metro FM in Bulawayo. Hello? Yeah, ndikukunzwa. Okay. We have got a few questions we'd like to ask you, sir, if you don't mind. No, it's okay. All right. What is the budget? Okay. Muchitaura Marengenya zvei kana muchiti budget. What is a budget, sir? It's a definition of a budget. Define, yeah. Budget ichi. Rei budget ichi mukuda chiini. Aiwa. Toda kuziva kuti ibudget kuyini. As you know, manje, okay, pandiri, okay, alright, munokwanisa kundifonera kana na 2. No, we want to, why are we calling you at 2, Honorable? Why should we call you at 2? Okay, because ndinenchida kuziya kuti muda kuziya chii nezve budget. Toda kuziva kuti budget chii. Okay, government iri kuziva here kuti muri kubvunza budget kuma MP. Iwe tiri kubvunza iwewe. Sibuza wena Honorable ikuyini budget? Apa mukundiseka here pa radio? No, sorry sir. Aiwa. Pane zviri kuitika pa side up. Aiwa kana muchindiseka pa radio then mabvunza kuti budget chii. Inini ndiri kuti izvezvi handikwanisa kukupindurai. Ndokwanisa kukupindurai na 2. Mose. Why at 2? 2. Aiwa ndiri kuti ndipei time. Why? Time to do what, Honorable? Ndikwanise kugara pasi ndotarisa kuti muda kuziya nezve chii. Ukuda kuno Google and Aiwa handi Google ndichango ndi kana ari kuseka. Aiwa. Mabosi enyu ari kuziya kuti muri kundifonera muri kuseka here kusika FM. Honorable. TKP stop. Okay. Honorable. Yes. Mbunzo wekupedzisira munogona here kuspela economy. Economy yemunhu here. Yemuzimbabwe. Okay, your questions because we sema-journalist and mubvunzo yenyu munofanira kubvunza, you must write them down handiti mubvunza zvinhu zviri strategic kwete kundibvunza kuti spela economy dzinosiyana handiti saka ndingokwanise kungoti ndingotanga kungotaura economy dzinosiyana yemunomu yekuri kana kuti tomboti vamwe muda kutaura eSouth Africa dzinza zvinotosiyana hazvifanana handiti saka musandisipe pressure pazvinhu zvisina basa handiti tiri busy yesusu kugadzira nyika kuti zvinhu zvinake imi muri busy kuti bvunza ma-questions asina nebasa refu. I'm going to spell it at 2 when Tatenda Honorable. Alright, ndinokutendai but please next time munobvunza mubvunzo iri serious. Dai muri kundibvunza kuti what is your take on the new current iri kuda kuuya kana kuti zviri izvo zvamuri kundibvunza. Okay, tatenda zvikuru Honorable, muve nezuva rakanaka. Hello.